one to them izvo zvipari zvinotono zvainge zvakaoma pakutanga nanhasi hazvazvanyatsisunga kuti ndinoona zvekushanda navo vakutani chichi vaida kuona interview yangu chichi nevakadzi vangu chichi zvainge zvakaoma ndikuti zvairi mhepo nemunyama ine ndakadaidai handinomona sanganisira nevakadai so ava handiti ndo zvatinowanza kuita izvo nevakadzi vedu vatinge tichase tishanda navo saka tichida tichi kuakadziwoka zvakataura bhosilesi kwatiri ndo zvatainge takaita izvi andokwana zvakadziwa saka imimi kuakadziwoka mukufanira kuwanikwawo vanhu vakaita senanesi nenapilani maiziya ndikunyepera mukufanira kuwanikwawoka makaita sezvakaita nanesi nanau zvokuti usingapfeke chemukati unofanira kupfeka chiri chinyowani mumuchinji anogona kuimba kamunhu Mrs. Wona, haasi bho, chipaskripa, kuchikima. Bali muona zvamunofanira kuita, munofanira kuita simba. Zvairi mhepo nemunyama, aiwa mhepo yekushaya chikwama. Asi ndobvudza ndoti pfungwa dzakadzama ndoti upenyu hwamabva ndorarama. Bang. Brigade yaiti kwa Simba pasing dance artist. Because my wife dem mama. Bang.